Are you and your partner struggling to communicate effectively? Are you finding it hard to resolve conflicts and maintain a healthy relationship? If you have answered yes, here on Zim Facebook Secrets and Confessions, we now offer free marriage counseling because we understand the challenges that couples face and we are here to help. Our experienced and licensed lawyer and counsel will work with you and your partner to identify the root of your problems and develop strategies to overcome them. We use a variety of evidence-based techniques, including cognitive behavioral therapy and emotionally focused therapy, to help you improve in communication, rebuild trust, strengthen your bond. Don't let your relationship struggle any longer. Take the first step towards a happier and healthier relationship by scheduling a free over-the-phone appointment with Auntie Kelly for your free marriage counseling today. You can reach us by phone or WhatsApp. The number is now showing on the screen. It's +27 67 870 2658. You and your partner can connect with Mkomanashi on WhatsApp. He is available 24/7. Don't wait. Your relationship is worth fighting for. Call us today to schedule your first appointment. #domestic-issues. Vadiwa vateereri tadzoka zvekare nechimwe chirongwa chatinoti domestic issues. Chirongwa ichi chakatarisana neavo vari relationships kana kuti vari marriages. So if uri relationship kana kuti uri marriage ine issues, just feel free to come to my inbox. Either you can just leave a voice note explaining your situation kana kuti munongonyora iri text message, then I'll forward it to our counselor, then she can respond, then we'll come here, then tinovata uploada zvese zvatinenge tawana inbox, then we'll try to help each other as a community, trying to build and to make sure kuti ma relationships nema marriages as kuzoparara. Regaiti vataverenga first domestic issue yatakasenderwa ku WhatsApp. Hanzi elo Mkomanashi, ndiri mukadzi uye ndakaroorwa. Nyaya ndiye kuti ndakaroorwa last year, so ndakati ndakuenda kunoone kwa kumusha, ndakaperekedzwa naamai guru, mukadzi wemukoma wahabhi yangu. Tasvika kumusha kuya vakabva vatanga kuita zvekuti inini ndingoita mistakes pamberi pana mai, ivo vobva vasimuka votanga kugadzirisa. Zvinhu izvi hazvina kana kundibata hangu zvakanaka. Ndakazobatira pamuviri, nhumbu yakati yarwadza. Munhu wandakatanga kufonera ndiamai guru kuti vauye vakwanise kundiendesa kuchipatara, asi havana kana kudaira foni yavo, vaitokata foni. Ndakazobatsirwa nevavakidzani vangu, ndakabatsirwa zvakanaka, ivo havana kana kuuya kuchipatara. Ndakazoti ndavakumba, ndipo pavakatanga kundidena vakati, ko pamabva kuchipatara madi kuuya nemwana kuno? Ndikavati ingawani ndakakufonerai mukasadaira foni. Vakabva vati foni yangu yanga iri pasilent, vakatotsamwa. Mubvunzo wangu ndewe kuti mutemo here kuti amai nini vakabatsirwa vanoenda kwa amai guru, ko mwana anobvumidzwa kufamba here kuenda kumaraini asati adona guvhu? Pada ndini ndine dambudziko, ndiri kukumbirawo rubatsiro. Please Mkomanashi, kana mukazoposta notify me. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna vahanzvadzi vedu ava. Saka let us hear the opinion from our legal counsel. Hello Mkomanashi, murisei? Okay, ndanchida kupindura hangu mainini vekuti vakaperekedzwa namai guru. Tinotenda mai guru nechido chavo shuwa chavakaita. Kana munhu uchipinda marriage usapinde uri negative, uchitanga kutotarisa kuti ndatadzirwa chakati, vari kundidai. Pinda uine a very positive mind first. Umbotanga wamboda vanhu vese, kana wauri kufunga kuti vari kukuitira zvakaipa zvacho, tanga wambovafarira sekurayirwa kwaunenge wakaitwa kubva kumba kwenyu. I don't think kuti mai guru pane chavakanyanyotadza, and I don't think kuti pavaiti pamuri kuti hanzi vakaita mistake, maybe it's you who was feeling that kuti vari kundiitisa kuti ndiite mistake kuti ivo vazotendwa.
munhu wese paanosvika panzvimbo une mamistakes aunoita, saka iwe not supposed to worry about that. Hazvina kana basa iwe chawakawira imarriage and do your best. Chandongova maini ndechekuti be yourself in the marriage. Usasvikoti noti maiguru vanobika sipoto hombe kana kuti be yourself. Dzidza paunofanira kudzidza and don't worry about tumwe tunhu twakawanda kuti number 1. Number 2, issue yekuti hanzi zite must kuti vanofanirwa here kuenda kuno nemwana kumaraini. Handingati it's a must kuti munofanira kuenda kumaraini, asi zvavanongoitawo vanhu pane munhu anenge asununguka kana uri munyowani. Kazhinji kacho ndosaka tichizosungirwa kuti uende unobatsirwa mwana nevabereki kana kuti navanhu vekumba kwenyu. But kana uri kumba kwevamwe, hapana chakaipa kuti maiguru vakuti dai mamawira kumba kwangu. Kungoti iwe unenge wazvitora in the wrong context. Kubvunza kwakaita pamwe havana kubvunza zvakaipa. Isusu panapa tipo pakuparadza kana kuti pakubvirisa moto kuti zveshuwa makatadzirwa. Just be humble mainini. Hapana chakaipa, maingovapindurawo kuti no ndakafunga kuti ndiende kumba noti mwana anga ari mudiki. Hapana kana chakamboipa, haisi must. And I don't think kuti vakazviita in the wrong context maiguru. Vakangofunga kuti maybe vaikwanisa kudi kukubatsirai mwana sezvo mwana anga achiri mudiki. Semunhu akangoitawo everyone tese kana patikamboitawo vana unobatsirwa nevanhu nemumwe munhu anenge aripo chikuru anenge achingokubatsira. Maonero angu handifunga kuti maiguru is very wrong. Havangadai vange vatoshata kare. I think vari kutoedzawo kukupai rudo, asi mukazvitora zvisirizvo futi zvinogona kungoita zvisirizvo mainini. Just be yourself, just be humble. Chimbotarisai vanhu macharacters avo akasiyana-siyana, ndokusaka zvichinzi vanhu munororana mojairirana muchidaro. Saka imimi dzidzanai, chimbodzidzai vanhu vekumba kwamukaroorwa. Don't come in with hate. Motoya makatovenga kudhara aiwa. Chimboitai gore kana 2 muchingofunga muchiti yes zvese, muchimboti yes mozoona. Tozoona pamune mazotadzirwa chaipo mainini. I hope zvichakubatsirai. Just be positive in your marriage. Nyama dzemurume, just be positive. That was an opinion from our counsel. Vadiwa vateereri kana kuri kunzi mune a different opinion, please feel free to write in the comment section tikwanise kubatsira vana haiti. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii brother Nashi, please post for me as Haiti. Ndiri murume akaroora. Nyaya yangu ndeiyi, ndichangobvawo mukutizirwa nemudzimai wangu. Problem yava kuitika ndeyekuti mudzimai wangu akangotanga achitaura zvinhu zvainge zvisinganzwisisiki. Sometimes at night anokwanisa kungomuka obva atotanga kuvhura door kuri kuda kuenda chaiko, zvekuti ndinotoita busy yekumubata kuti asabuda mumba. There was this other time ndainge ndakaneta zvisingaite, iye akabva abuda akaenda akazotodzoswa nevanhu vepatinogara. Ndakaedza kuvata that day, ndakaisa zvinorema padoor kuti kunyangwe ndakaneta iye aisazokwanisa kubuda, asi musi uyu akabuda. Ndakazotonzwa ndava kunokerwa nalandlord akatsamwa achiti ko unovatisa mukadzi ane mimba panze sei. Chakandishamisa ndechekuti pandakamuka pandakabatidza light, door rainge rakakiwa zvakanaka, makii ainge akatoremberera padoor, ende zvose zvandainge ndakaisa padoor zvinorema zvainge zviripo. Ko mudzimai wangu akabuda sei panze? Ndakapererwa. Now problem yavepo ndeyekuti kana akamuka kuma 3 am anokwanisa kungomuka akandibatira banga, ndinotovhunduka pandinozomuka nekuti anenge akandinongedzera nebanga iroro. Nai zvingava zviri zvii zviri kukonzeresa kuti mudzimai wangu adaiso? Hungava huri uroyi here kana kuti mhepo? My wife ndinomuda ende mwana wangu waakatakura handidi kuti akure tisiri pamwe chete. Please help me. Ndiyo yanga iri issue yabva kuna Haidi. Let us hear our expert vachipatsanura nyaya iyi. Hai mukoma Nashi. Ndateerera hangu nyaya yamukoma ava. Chinonetsa ndechekuti mazuva anaya vanhu tiri kuatakwa nemweya yetsvina, mweya yemadzinza. Ndafarira hangu mukoma vati hanzi mudzimai wavo vanomuda plus mwana wavo vanomuda ari mudumbu. I think also mukoma vari kufanira kungoita positive, votraya kugadzirisana nemunhu wavo. Mamwe maspiritual attacks anenge achitouya kune munhu waunenge wakaroorana naye, but hazviroti it's a deal breaker. Kana muri vekunamata mukoma,
I think tsvagai vanokunamatirai munyatsobata pane root yeproblem yenyu. Kana muri vanoitawo zvechivanhu, itai zvechivanhu zvacho kuitira kuti mhuri yenyu igarisike. Chandafarira ndechekuti hamuna kuti mukadzi anchamuda. Matiregedzai ndiite sei? Hamuna kuti mukadzi anchamuda, mati ndoitawo sei because muda kusevha mhuri yenyu. And you can still save it. Asi we cannot run away kuti kune mweya yetsvina, mweya yemadzinza iriko kunzoko, iriko zveshuwa. Saka ini ndongosuggesta kuti I think gadzirisai zvinonetsa, tsvagai maspiritual people vakunamatirei. Kana iri mweya yetsvina inobuda, problem yaminayi haisi problem yekuti anzi inoda counseling, kana kuti chinotora kuti mimi nemhuri yenyu yacho mobatana pamwe chete, mosimba, moitawo zvinoita kuti mweyayo ibve. Mweya yemadzinza, mweya yetsvina iriko, mweya yekusada chakanaka iriko zveshuwa. Hatinganyeperani hedu tichiita zvechirungu because tingori vanhu vatema tese, hakuna kwazvisiri. Munhu wese anoatakwa nemaspiritual attacks akadaiwo. Munamato wangu ndokuti dai makwanisa kungosevha mwana arimo, and then at the same time mosevha marriage yenyu. But zvinotoda munhu akasimba nekufambira. It doesn't mean kuti even mukamusiya mukadzi iye nhasi munonoona asina maproblem, munonoona anenge atori ne-worse problems than dzamuri kufunga kuti munadzo idzi. Saka my suggestion ndekuti maybe mutsvage kubatsirwa, mutsvage vanokwanisa kukubatsirai, mungobatsiridzwa semhuri. And chakakosha mumba it's love. As long as muchidanana, nothing is impossible. Mukoma, I hope zvichakubatsiraiwo izvi. Ndiyo yanga iri opinion ya Auntie Kelly. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elonashi, inini ndiri murume akaroora. Nyaya yangu yakadai, mugore ra2018 ndakaita mari, ende mari yandaita yanga iri mari kwete yekutamba, zvekuti ndakabva ndatanga kurenta dzimba dzaidhura kusvika pakugara imba ye800 US. Mhuri yangu yaisadya kana chinovava. Kana dziri motikari ndakatenga motikari 7, zvekuti ndainge ndichiti iyi ndeye Monday, iyi ndeye Tuesday, iyi ndeye Wednesday kunosvika Sunday. Mota yoga yoga yainge ine zuva rayo, asi chandisina kuita kutenga imba. Mafaro hautauri. Vakadzi ndiro ranga rava basa rangu. Munongoziva kuti vakadzi nemari matwinzi hazvisiyane. Mudzimai wangu aimboedza kuda kundionesa kuti dai tatanga tatenga imba yedu. Manje inini ndizvo zvinhu zvandanga ndisingade kana kunzwa. Ndaisada kuudzirwa kana kukurirwa kufunga nemukadzi. Ndaiti kana ndikaenda kumusha kwedu ndaisiya inonzi mbiri, ende mbiri iyoyo yainge iri yekuti ndiri munhu ane mari. But for now mari yakapera kupera kuti do, zvekuti mhuri iri kutogara mumba isina kana floor. Tava kubhadhara rent ye8 US. Ndinongonzwa kuti kana kuchinaya imba inoita seichadona. Inini ndakabva ndatiza mhuri yangu nekunyara. Mhuri yangu ndinoida, but ndaneta nekuchengetwa nemudzimai. Please ndoita sei kuti ndikwanise kudzokera kumhuri? Ndoitawo sei? Ndibatsireiwo kuti ndikadzokera kumhuri yangu vangandigamuchirawo sei? Nekuti pari zvino handina kana chii zvacho chandiinacho. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna mukoma vedu vari kutsvakawo maadvices. Let us hear the advice yabva kuna Counsel. Mukoma Nashi, nyaya yamukoma avava zvinonetsa. Chekutanga ndechekuti vanhu kana tinge taita mari muupenyu, handizivi kuti vanhurume vakasikwa sei, noti vanofunga kuti mukadzi wavo vakatambura naye vakazoita mari vanaye haachakwanisa kunge achidyiwa naye mari. That's why varume vachizorasika vachienda unowesta mari kunze. Sekutaura kwavo mukoma vati hanzi vakadya mari nevanhu magirlfriends vachiita zvavaita, asi kuti vatengewo imba mazuva avawana zvazvisipo. Ndingangoti futi mweya yetsvina inotuma vanhu kuti vadaro. Number 1. Number 2, kazhinji kacho ukaona munhu pachivanhu chedu uchiita mari, uchiropafadzwa nekuita mari vamwe vasina, kazhinji kacho midzimu yako naMwari kana kuti vashavi vako iwewe. Asi zvinoita vashavi ndezvekuti ukavatsamwisa vakaona kuti hauna musoro, vanozvitora, vanotora zvaunenge wakupa zvacho kusiyawo kuti chiita tione wega.
It's just a lesson. Mangwana mukazodzoka mukaitawo mari mukoma. I think zivai kwekuidya nako, musaweste mari, chengetai vabereki, chengetai vari padhuze nemi. I think zvinogona kubatsira izvozvo. Number 2, kazhinji kacho vanhu munoraramira vanhu, usararamire vanhu. That's why muri kuwanikwa nesituation yekuti makatiza kumba, makatiza mhuri, nokuti hanzi mati hamusina chaminacho. Ko zvazvakaipei kuti mungoshupika futi mese nemhuri yenyu muri pamwe chete, even musisina chaminacho chacho. Vanhu vanojaira, kuti vanhu vanongotaura kuti mazomona adzoka 2 days, vanenge vatojaira kuti ndozviripo and then ndozviripo. Hazvina kuti hanzi unozotiza kuti vanhu vachati chii. Don't live for anyone, live for yourself. Ukagara uchiraramira vamwe vanhu, ndosaka vanhu tichiita maproblems akawanda akadaro. Asini ndiri kutsura yangu hanzvadzi kuti dai Mwari akazokuropafadzai zvakare, munogona kutodzokera kumhuri yenyu iko komotoona zvinhu zvadzokedzana, makukwanisa futi kugara imba dzinodhura dzakanaka idzi, handiti. Asi zivai vanhu vekudya nawo mari, zivai vanhu vekufadza, zivai kutenda Mwari, endai kuchechi chaiko munozvinamatira. Asi zvekuti hanzi munoraramira vanhu kuti vanhu vachati chii, it's a wrong way yekurarama upenyu. Zviraramire, araseka pane pavanofa vachikusekerere. Advice yangu, dzokerai kumba, mukumbire mudzimai wenyu regerero, modzokedzana pamwe chete. Munotoona even kuri kunzi matanga zvekurima zvacho, munotoona zvichikupai mari. Matanga kutengesa chamunotengesa, munoona zvichikupai mari, mhuri ichiita sei, ichigara ichifara. Ndo advice yangu, I hope ichakubatsira hanzvadzi. Kana muchida kuzobatsirwa anything further, munongoudza mukomanashi, maybe tozotaura, but handioni chakaipa kuti mudzokere kumba kune mhuri yenyu ini. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi, please post for me as Haiti. Ininiwo ndiri kusangana such a big challenge mumarriage mangu. Mukomanashi nevose vedare, nyaya yangu yakamira sekudai. Ndine mukadzi wandakasangana naye muno mujoni. Saka mukadzi uyu takasvika pakuzogara tose, iye achiti haana kana mwana, but ainge achitondinyephera. Ndakazozvibata kuti aitonyepa, aitova nevana vaviri. Ndakazviziva zvinhu izvi mushure mekunge tava kugara namainini little sister. Ndivo vakazotaura, thinking kuti I knew this already. Pakataurwa nyaya iyi namainini, mukadzi wangu akangonyarara, then akazoti tava mubedroom, ndipo paakatanga kuchema kuti ndaitya kurambwa because ndiri mukuru kwauri. Ndakabvunza kuti unorevei kuti uri muhombe kwandiri? Iye akabva ati ndine 36 years, apa inini ndine 33 years. Hama dzangu handitozivi kana pekubata zvinhu izvi zvakaitika nezuro usiku. Kana riri basa harisi kana kutomboshandika. Chikafu chaicho chiri kuita zvekutoramba kupinda. Please, I need advice yekuti ndoitawo sei. Inini nemukadzi wangu uyu hatina kana mwana, but mari yekumuroora ndiye anayo, because since last year September ndainge ndichingomubatisa mari ndichiti kana ikazowanda ndozoenda kumusha ndonopedzisa kumuroora. For now ndatova nowe chaiko. Ndinotenda kune vachakwanisa kundibatsira. Ndoramba here ndiri mumarriage iyi kana kuti ndokuita hangu walk away? Ndiyo nyaya yabva kuna mukoma vedu ava vari kutsvakawo advice. Let us hear the advice yabva kuna our counsel. Hai mukomanashi, nyaya yahanzvadzi ava chandoda kungokurudzira kumadzimai ndechekuti taurai chokwadi kana muchisapinda mumarelationships aya. Chokwadi chakanaka, munhu ngaakude nechokwadi chako. Kana ukati une vana 6 ngaakude wakadaro. Kana zvichitoramba musati madanana, I think it's best kuti zvitoramba asi wataura hako chokwadi. Chakunetsa ndechoti mukoma vanenge vasisina trust nemudzimai wavo, ende kuti zvingani zvavakanyeperwa, because nyaya yevana it's a very big secret. You can't keep a secret yekuti une vana. It's a very big thing, and I consider it as munhu ari extremely untrustworthy kana uchinyepa zvevana izvozvo. Mainini vanofana kukura, maybe in your next life vanofana kungotaura chokwadi nenyaya dzavo. Number 2, handisi kuzvati mukoma kutaura kwavaita nyaya yavo, kana vachiri kuda mukadzi wavo munofana kungoregererana, moita move on.
motanga kutaurirana chokwadi, maziva what is your next move, mari anayo yekuda unoroora, pane pamuchati here makumutorera mari yacho kana kuti kudii. Zvakutoda imimi mwoyo wenyu kuti tinzwe kuti muchiri kuda here mudzimai wenyu nekuti anzi ane mwana, asi advice yangu apa ndekuti kana muri kuda kuita move on, just move on, motangira kuti one nhasi. I know kuti trust love zvine zvarasika, zvinezva trust ikagumisidza yangodonha zvinonetsa kudzoreredza, asi hopefully kuti maybe zvinochinja, maybe munodzoka kuzowirirana futi motrustana. People change. Pray for your marriage. Namatiranai relationship yenyu ndokunge muchiri interested, hatipo pakuputsa, asi also hazvibatsire kuti mudzokere mumarriage macho imimi mwoyo wenyu usisadi. You know what you want, hamuna mwana, hamuna kuroorana, mainini she's at fault, but up to you mukoma. But you can still move on, you can still forgive each other and move on kana muchine rudo, because chinoshanda rudo mu relationship. As long as you have love mu relationship, everything will work out. I hope muchabatsirika handradzi. Ndiyo yanga iri opinion ya Auntie Kelly. Vadiwa vateereri, kana kuri kunzi muri kusangana nema-issues mukati mema-marriages kana kuti ma-relationships enyu, please feel free, uyai kuWhatsApp, you can leave a voice note kana kuti munongosiya manyora issue yenyu, then tichazouya panapa tozama kubatsirana. Awa ndiwo ma-domestic issues atanga tiinawo. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.